We're wide. Well, mavhiki tate ndangonda kunze kundu ndafunga pamwe kainau kumashona kumazezi zviriri kumandau hanzi zvese yatora chimuti yanetsa mbike ndivhanike tolobhuchi wewe waiti katichabatike tiri kufutika ngebhomba haikan zvesa tv vari kufunga takaromba wewai hatichabatike tiri kufutika vari kebhomba wewai maika hatichabatike vari kufunga takaromba vacho varifunga kuti endesa ridzi vari kufunga kuti isu takabata midzi zvimwe zvicho zvinonzwisa tsitsi ndipe phone call kuno ndimbofondera uti ngoma dzinogwina vari kadabuka dzinogwina bhomba vari kabhasiyachimoto vamwe vari kufunga tiri mazombi ngoma dzedu hadzisi dzechibhambi takabva kuumbarira makombi budirire kubuda mufombi everyday kutora matombi rembera pakombi unge zombi wewe waiti katichabatike tiri kufutika ngebhomba haikan zvesa tv vari kufunga takaromba wewai hatichabatike tiri kufutika vari kebhomba wewai maika hatichabatike vari kufunga takaromba But why muri magai muchida kutipopa kunge mangai kutipwanyira pasi kuita kunge zai kutitengesa afani kandai nai kanetsa pasaundi votikandira mayusa nemapaundi votikovula nerekoda saundi touya tocheka akaundi spata katichabatike tiri kufutika ngebhomba haikan zvesa tv vari kufunga takaromba wewai hatichabatike tiri kufutika vari kebhomba wewai maika hatichabatike vari kufunga takaromba vacho varifunga kuti endesa ridzi vari kufunga kuti isu takabata midzi zvimwe zvicho zvinonzwisa tsitsi ndipe phone call kuno ndimbofondera uti ngoma dzinogwina vari kadabuka dzinogwina bhomba vari kabhazuka kuno kudhacha mukadabuka tipe kuno timbofonera bhabhuka tanetsa pataundi votikandira mayusa nemapaundi votikobula nerekoda saundi touya tocheka akaundi spata wewaiti katichabatike tiri kufutika ngebhomba haikan zvesa tv vari kufunga takaromba